ndamira pamberi pedanho ramambo Mutasa. Ndamira pamberi ramba Mutasa. Zvechitani chokwadi. Zvese zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ave mubatsiri wangu. Ini ndinonzi Bezos Chipamazwe. Ndauya pamberi pedanho ramambo ndine nhaurwa yangu yemunda. Mugore ra2025 mumwedzi waJulayi vana vakatumwa kunotema huni mumunda mangu. Pakati pekunge vachitema huni mai vakanzwa Simba Murangano akufona achiti, taurirai vana venyu varegedze kutema huni mumunda mangu. Mai vakatadzika kuti mumunda make sei. Mai vakandifonera ini ndiri kubasa, ndikati aiwa nyararai, zvichafambiswa mberi. Ndikandonyarara sei, ndikati ana sabhuku varipo. Hakuna kupera mazuva matatu sabhuku akabva anyora rugwaro rwekuti Chipamazwe takusunga, wakusungiswa naSimba Murangano. Unofanirwa kuuya kudare musi wa4 August. Vana namai vakandifonera, ndikati ndipei nhamba dzasabhuku. Ndakapiwa ndikafonera sabhuku ndikati handikwanisi kuti ndisvike musi wa4 August. Kusungwa handirambi, munda ndevanhu. Sabhuku akati chitaura zuva raunouya. Ndakati ini ndichakwanisa kubva kubasa kwangu musi wa20 August. Sabhuku akati alright. Saka nhaurwa ndichaitaura musi wa25 August. Akaita saizvozvo. Musi wa25 August wakasvika, tikaenda pamunda tikati, sabhuku akati zvamaungana kudai Simba Murangano tiratidze muganhu. Akamuratidza muganhu asi aidimura madhunduro angu. Chikamu chekuti ini ndipiwe mukana chakasvika. Ini ndakamuratidza muganhu wemabhikoni. Munda ndewemabhikoni. Munda ndewababa wemhuri. Zvapedza izvozvo, dare rakagara pasi rakaongorora kuti Simba, munda vakanga vatengeserwa naamai vasina nzvimbo ipapo, nzvimbo ndeyaChipamazwe. Zvafamba zvakaita saizvozvo. Sabhuku akati kuna Simba, ini ndine nzvimbo isina munhu iri kumadokero kwemunda waChipamazwe, ndiyo yandakukupa. Akabva apiwa. Zvaita saizvozvo, takabva tapiwa maminutes. Chipamazwe akaverenga akasaina, Simba akaverenga akasaina. Dare remusi wa25 iyoyo rakabva rapera. Tadzoka kudzimba kwedu takagara mwedzi waNovemba, tapedza mwedzi miviri. Vana vakaenda zvakare pamunda, wakaona munda watoiswa fenzi, watorwa zvakare naSimba. Vana vakaenda kuna sabhuku. Sabhuku akati hande tinoona. Vakaenda vakanoona chokwadi. Sabhuku Simba aisa waye yake mumunda maChipamazwe. Sabhuku akataurira vana, ndazviona. Saka zvandazviona kudai,
vamakavakedzana navo pakurima vaungane ndiudze simba kuti zvavaita wapfuura muganhu pandakakuudza hapaziripo pavazogumira wapinda mumunda memumwe. Vana vakandifonera ndikati regedzai ndifonere Sabhuku. Sabhuku ndikamufonera akati chokwadi ndizvo zvaitika asi tichagadzirisana nhaurwa iyoyo. Tikati alright. November akapfuura, December akapfuura, muna January ndakafonera Sabhuku. Sabhuku, nhaurwa yebunda zvamakangoti zii. Zvikaenda Sabhuku, vamwe vanhu vacho ndakavafonera havasati vauya vari kumabasa. Tikati ndinokumbira kuti mundigadzirise munhu abvise waye yake mumunda mangu. Zvikaenda Sabhuku ndiri kuzviziva. February akapfuura, March adzimai vakauya kubasa. Ndikati ko Sabhuku havasati vataura nenhaurwa here. Ndikanzi havasati, asi chiripo ndechinoti Sabhuku wakadaidzira achiti mutete wakwira. Kuda takaisa mutete we$2 haukwani. Ndikavapa zvakare $5 yekunopa mutete kuna Sabhuku. Sabhuku kubva muna Machi atambira mutete wechipiri haana kutaura nenhaurwa iyoyo. April akapera, musi wa4 May takafirwa nemukwasha. Ndikaona naSabhuku pamariro ipapo. Sabhuku ndikamubvunza ko izvo mwedzi yawandisa chii chikonzero. Zvikanzi aiwa vamwe vanhu vacho handisi kuwabata, vamwe vacho ndiri kuwabata, asi ngatichironga izuva rekuti tive tinotaura nhaurwa iyoyo. Sabhuku neni takaronga zuva remusi wa7 June. Musi wa7 June usati wasvika, ndakanosvika kumba kwaSabhuku uri musi wa5 June gore rineri. Iwo mwedzi unopi. Sabhuku akanditi sekuru mauya, ndanga ndisingadi kuti muuye nokuda kwekuti mangwana 6 ndine dare remumusha mangu, saka handizogoni kuti ndiwe ndinotonga musi wesvondo musi wa7. Saka ini ndakati Sabhuku ndatouya kubva kubasa, saka ndodii. Sabhuku akati ndichatombonopa vanhu weofeya yachibagi zuva kana raakunodoka ndichauya pamba pako ndokuudza kuti toita sei. Ndakaswera muswere iyoyo wose waive muswere weFriday. Sabhuku haana kuuya. Ndakafunga waa musi weSaturday kuti Sabhuku zvaasina kuuya, regai ndiende pamba pegorokota rinoona nediri redu pakati paSabhuku. Ndakaenda ndikati ini ndauya kuti mundibatsire nyaya yandakauya nayo nezuro. Sabhuku haana kuzouya, saka ndaakufunga kuti mazuva areba kubva muna November kusvika pari ezvi waya isati yabviswa mumunda, handina kana chandinoshanda. Ndiri kufunga kuti mondiperekedzawo kuna Sabhuku musi wa7 uri musi wesvondo. Sabhuku andipe rugwaro ndiinde zvangu mberi. Gorokota harina kuramba, rakabvuma. Ndakaita saizvozvo negorokota. Patakasvika pamba paSabhuku, Sabhuku akati ndazvinzwa asi handisati ndatadza kutonga nhaurwa iyoyo, regai ndibve ndatofonera Simba. Akafonera Simba nguva iyoyo. Simba akapindura Sabhuku achiti ndiri kudhiraivha, ndichakufonerai kana ndapedza kudhiraivha. Sabhuku akati handisi mazvinzwa, achafona. Nguva yakare iyeyo Sabhuku akafonera mumwe anonzi Farai Murangano. Mumwewo Farai, ko wakazoita sei? Farai akapindura achiti nhaurwa iya yemuna January
ndiri kutouya weekend. Sabhuku nguva iyoyo akabva ati, Chivamadze, uri kuita sei, unenge uripo here paweekend? Ndikati andotogarira ndinenge ndiripo. Ndakabva ndazina Sabhuku musi wa13 ndipo patichabva tataura nhaurwa iyi, ava vanenge vauya. Ndikati apese pakangonaka. Nguva yakare iyoyo pfupi akafonera zvakare Simba akabvunzwa naSabhuku, ko zvavati uchafona? Nguva yareba Simba akabva akata foni. Sabhuku akabva ati negorokota Simba zati tomusunge timupe tsamba auye kudai. Zvakandiratidza kuti ndiro range riri zuva rekutanga raSabhuku kutaurira Simba. Ndakabva tangodzoka kudzimba dzedu taakumirira zuva remusi wa13. Risati rasvika zuva remusi wa13, Sabhuku akandifonera, asi ndakanonoka kunzwa foni nokuti yaive mumba ndichiita basa pamba panze. Ndakazopinda ndikabata foni ndikaona foni ine mamised call. Ndikafonera Sabhuku, chii chaitika kuti mufoni? Ndikati gorokota rambotuma mwana asi rapinda kushaya, murangano ari kuuya, ngatisanganei kumunda. Ini ndakanetsekana uyezve ndandichidzwa musoro kurwadza. Ndakatuma mwana chienda unonzwa kuti chii chiri kuitika. Zuva redare harisati rakwana. Zuva redare rinokwana musi weSatani. Kwasara zuva rimwe chete. Mwana akaenda akanosvika kutaura naSabhuku nemakorokota anga ainawo. Mwana paakadzoka akati, baba, zviri uku ndezvekuti kwauya munhu anonzi Farai Murangano, anzi naSabhuku, chitaura mungano wako. Tikati mungano wei pamunda wangu? Tichida kuti waya ibviswe mumunda. Ndikanzi ndizvo zviriko. Saka Sabhuku anditi, Chivamadze, taurawo mungano wako. Ndaramba ndichiti dare ririko musi weSatani. Ndikati waita zvakanaka, tomirira Satani. Saturday yakasvika, ndakasvikoenda pamunda. Ndakasvika pamunda na 7 o'clock, 8, 9, Sabhuku, makorokota, vaSimba na Muranganwa na Farai Muranganwa hapana akauya. Munhu mumwe chete akauya, dzimai vane munda uri kudivi rekumadokero vanonzi Mai Duri. Mai Duri vakati ndanonoka. Ndikati hapana kana munhu auya. Nguva dzakakwana 11:15 tikabva tabva pamunda ipapo. Ndakashaya kuti chii chiri kuitika. Musi wa13 tabva kumunda ikoko, ndakaenda ndakatsama. Musi wa14 kuseni ndakafonera Sabhuku. Sabhuku akandipindura achiti, handito akafonera mambo. Ina handizivi. Sabhuku, zvamunotaura muri kuti kudii? Sabhuku akati, iwewe ndiwe uri kuziva zvekuita. Ndikati Sabhuku, ndiri kuda kuti munda wangu ubviswe waya. Hamuna kutaura nezvazvo here? Ndikati naSabhuku, handina kumbotaura nezvemunda wako. Ndikati makaunza futi mumwe munhu wenyu wamunoda musi wa11. Ina handichaziva kuti muri kuti kudii. Sabhuku akabva andikatira foni. Ndikabva ndashaya kuti ndinotaura nani. Nguva yakareyo ndakabva ndatorara nekunzwa handisingachatogoni. Ndikabva pfungwa dzangu dzakatenderera. Ndoita sei? Ndikati zviri nani ndezvokutoti ndikwidze nyaya yangu kudare guru. Musi wa15 ndikabva ndauya pano
ndikabva ndatura nyaya yangu pano kusvikira pazuva ranasira ndakapiwa, ndio nhaurwa yandiri kuda kubetserwa namama kuti ndoitawo sei. Ndapedza. Mati pane maminitsi akasainwa munawo? Ina handina, ndakakumbira maminitsi musi wa25 iyoyo. Sabhuku akati handipe maminitsi. Ari pano here? Ari pano sabhuku? Ari pano. Right. Pamusoro imambo. Tiri kuda zvinhu zviri Aichokwadi mambo. nyaya tese taizwa. Aidiko. Sei penzira? Toti pamusoro imambo. Yes. Zvataura zvisina chipamasi. Hapana chekutapudza, hapana chekuenzera. Chipupuri. Pasina chekutapudza nekuenzera. Tiri panhau yedheti rekutanga yatanga takakungana. Indira mubvunzo. Sei why? Ndoza kugona changamira. Ndiyo chete. Zatipe nhoroondo dzakawanda kuti azvinzwa. Ishwa wadari. Amusakatenda sei. Ndinokwanisa kuti pamwe pacho ndozovhiringika pakutaura. Asi iri nhau yekuti inzwike zvakanaka inoda mukana. Pandiri kutaura nyaya yewaya. Mundiskedza munomhara. Tatisusu background. Taizwa. Taona pane agreement. Maminitsi akasainwa kuti waya iri kubva. Munhu akapuwa stendi uku. Munhu akapuwa stendi kumucheto akaita sese. Saka waya yazouya futi apa. Sei? Pandati One mamira akaita nyaya iyi. Nyaya iyi yakaitika yakadai. Simba wakadai. Farai wakadai. Ningo wakadai. Kuti fenzi izove apa chakaitika ndeichi zvakadai. Ndini tinochiona mari zvamakaita ndizvo here wakazvita. mambo wangu nyaya iripo ndeyekuti waya takagara before waya ndo patakachipa uyu mukomana mugani ndokuti rendi yasara iri apa iyi ndo yasabhuku iyi. Munhu akanga akutengesera iwe ndima iyi akakutengesera rendi yasabhuku isiri yake. Zvaiva wakahirwa mari yako. Ini handichatiri zvekuti wakahirwa mari yakadini. Asi rendi iyi ndeyasabhuku, ndiri makurukota. Zvakuda kubva makurukota nokuti nezera rangu handikwanisi kutoziva ndima idzi, asi kana ndiri makurukota aishanda nemadzibaba angu wahombe kwandiri nekure. Saka wanongedzera rendi shuwa yakachipiwa mukomana. Vatati rechi uri gumane apa. Vatatoparara padare. Taparara padare. Kuzotagara ndo pakazofira takuda kutanga uri mari mapakutanga onani. Ndo pakauya sekuru wangu uyu. Ndo baba muzukuru Sekuru ani. chipamari uyu. Muzukuru kumuda kwaiswa waya. Kwaiswa waya papi. Shuwa ndakaenda kunzi. Ndikasvika ndikaona. Ai mapipi ewaya. Uyu munhu takamugumisa. Kwese kwaenda kubata arotsvake. Abva kokera minda yevanhu vakawanda. Yanga ine mabhandari ari pamunda iro. Saka zuva remunda tichikutaura nyaya yemunda. Ini ndakabvunza kuti right inini musabhuku. Akakokera ndiya. Ndisimba muranga. Uripi? Panapa anokwanisa kusvikira. Saka tindongari nyaya isinzi. Saka Adiri kumira changu. Because muparo wemuzvavo. Saka ndikutongema. Pana zvinoita. Indatofunga kuti uyu arudzi rwake uyu akapfeka pesa padanatofunga simba ndekuti simba zvaakaita changamire. Simba ndamunyorera Samuel kuti uya kudai. Because zuva rekutanga takati ndisati ndabata avo maneighbors aya. Kuti ndipe uyu date redai hazvibudiba. Nenyaya yekuti uyu anenge autoya uyu musunga. Because kuti atakumusunga nenyaya yekuti akapfudza mugano patakadini patakamuka. Saka patazobudisa Samuel ndo pakabva ndifonera Saturday ataura nasekuru wangu ini Saturday ndakauya kunoku. Yapera. ane chekuita nedare rinoita. Ndo pandiri kutaura. Kuti sei Simba asiri munomu. Uku akabva ndirambira kuuya kwangu. Vandipa date rekuti sabushaya pakati pechi. Saka panazinga Ini zvekurambirana kwenyu ilevel yenyu. Tati pano paakanza uye panapa nhasi sei asiri pano nhasi. handichazivi vachangamire. Simba ndakamupa zvese zvakakwana. Masamuna akasvika kwandiri. Masamuna asvikira kwandiri. Mandafota mawe. Masamuna vandautumira paWhatsApp. No, it's okay. Farai, garai. Farai, Simba uri. Arwara.
Samon akarwara. Handitozivo inini ndakamutumirwa inini nditoriwo musungu. Alright, no, it's okay. Because munhu wese akazvise zvatiri kuita hapana zvachiri. Kana Simba asipo ndiye muridzi wechii. urimo Inini ndasungiswa navo kuyawa. Saka ndinototaura yangu nyaya nekuti matauro aita Sabhuka. Inini ndakatozi Sabhuka andifonera ndobva ndauya kumusha. Saka pakonflict yeminda yacho ndakataka kutosangozwa kuti ndiri kusungiswa nhasi nyaya yemunda nachipa mhanze. Baba namai vakazoshaika. Inini ndini mukomana mudoko, mukoma mukuru vanotedzana nawo. Saka pamuda pedu pacho pakuzi pakuti Simba unobva ati wakaenda kumunda kutika pedu kuti ndoda unotapamukazota demarcation kuti yadhi inobva apa ichienda apa ndopanobva chipa mhanze muri kunongedza ndo munda mani nepi. Saka takatoona ndakutomirwa sabanisi kuzi munda uri kuti ndewenyu ndewachipa mhanze. Samon akabva kuno. Takabva kuno. Saka I think zvairi kuda. Imi mati Sabhuku mati Simba wakataura kuya kuno. Simba chakamira anozokutokuburitsa pakava ndakamufonera nezuva atanga kuti zuva ndisikwanisa kuuya ndikati ndekire kuti achinjirwa Mati imi ati pakati pewiki. wiki ratadza ndoranga ninyepera kuya kwangu Chimufonerai Simba kuti musi wechitatu anga ari pai ari pamunda imopa, so that tichibva taisa kuona mamiriro akaita chii minda yacho kutaura ndeuku paitwa fenzi apa ndopani fenzi haina kana basa mudhara tinoswera tatongoti mangwana chai inoswera yatobva haina basa fenzi kana pasi pako fenzi hainei fenzi inonetsa kubvisa kana pari pako asi kana pasi pako haimbotori kana nguva haimbotombodi muna matombo. Saka ngatisangane musi wechingani chitatu paminda ipo munhu wese ari kunzi ane pati yemunda wako akatorwa nechii wakafenzerwa mukati munhu wese ngava ari pachii aripa Simba wacho wakomana wamamufonera chitatu unga ari pachii nyaya dzese dzidziya faraina mpazane chipamhande nechi dzese ipapa dzinobva dzadii maminitsi anodzidiwa wasi. yes maminitsi ezvamakamboita zvacho tinge chizomada futi pamuchadzoka saka handei ngasangane chitatu.